atibatike zvechopu chopu yamakateerera kudaiso panguva dzino ndio channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai maupdates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi ndauya nenyaya ndadzoka zvekare. Pane nyaya yemukomana uya wekumbobuda assistant inspector Simbarashe Mandizvidza. A lot of you guys were asking kuti mukomana uya akazofamba sei, mukomana wekubuda achiita pachigeza style. Inini zvangu ndakataura ndakati dzimwe dzenguva hazvinzwisisike because iye paakazoenda kumberi koko akazonzi pfungwa dzake hadzo hadzina kunyatsoita mushe saka ngaamboiswa paside ndo zvaakanzi is mentally unwell. But nhasi pane bad news for this guy because zvinhu zviri kuitika panapa zviri kutoshamisa kuti mukomana atozongodismisswa pabasa just like that. Tiri kungotambira mashoko. It's now word in the street. The Zimbabwe Public Police has announced the official discharge of former assistant inspector Simbarashe Mandizvidza from the police service due to gross misconduct. The ZRP emphasized in a press statement that the Commissioner General of Police maintains a zero tolerance policy for criminal or unlawful behavior by its officers and will continue to strictly enforce disciplinary measures under the Police Act. Mandizvidza was found guilty of behaving improperly and acting in an unbecoming manner during incidents that occurred on October 13 and 14, 2025. Following a formal and comprehensive internal disciplinary process, his discharge from the service was officially finalized on December 3, 2025. In addition to the disciplinary action, Mandizvidza has been arrested and faces multiple serious criminal charges. These include causing deception within the police or defense forces, fraudulently obtaining and using a vehicle, and sending false information with the intent to cause harm. The former police came to public attending after posting videos on social media platforms. In these videos, he falsely claiming to be in charge of the police and issued an unlawful order for Chinese nationals to leave Zimbabwe within 48 hours. Furthermore, Mandizvidza is allegedly to have been involved in the theft of a Ford Ranger vehicle. Saka nyaya dzakupowa dzakawanda, but inini chandakaongorora ndakaona Mutamba is afraid of these young boys. He was afraid kuti pamwe zvichida munhu anogona kunge atotora masimba. You never know zvinoitika, unongototorwa ningirikini, unongorongwerekana watongorerutswa. So this is the letter. I hope you guys muchangosangana nayo kwamuri ikoko. The Zimbabwe Republic Police informs the public that Simbarashe Mandizvidza, ex-assistant inspector, is no longer a member of the police service. Mandizvidza, who improperly conducted himself and acted in unbecoming manner on 13 and 14 August 2025, was discharged on the 3rd of December 2025 after duly constituted and appropriate administrative procedures were effected. The Zimbabwe Republic Police reiterates that the Commissioner General does not condone criminal acts and unruly conduct by police officers. He would therefore not hesitate to institute the relevant disciplinary procedures according to the provisions of the Police Act. Saka mukomana basa rake ratopera. Matangira ake zvakandotonga tanga sefun because we thought kuti he was doing the skits, but at the end of the day takazoona kunge anga akuita ngemunhu ainge akuda kukwikwidzana nagesa pane zvinhu zvekuchallenge nana Mnangagwa. But so far ndo mamirira zvakaita. Mukomana achingori kokukati koko panese paanenge achizotongwa muri yeZimbabwe, tichaita tichingokuzivisai kuti mukomana ari pama1, mukomana wamakabuda muchipesvedzera. This is very important to you people kuti mungoziva kuti aiwaka paipai takapesvedzera takasapota munhu. So support yenyu inenge ichiri kungodiwawo even ari kwaari ikoko. Mungoramba muchingoita zvamanga muchingoita nemunhu, handiti muchingomusapotwa imomo moziva kuti munhu anenge ane mhuri, handiti hazvizikanwa maybe he was a breadwinner kumba kwake or whatever, we don't know kuti zvinenge zvichizonyatsofamba sei. But ingoziva kuti munhu basa rapera adzingwa basa, asisiri mupurisa, ndo pane nyaya amirira kutongwa macharges ake asi ari kufesa. Nyaya dzacho dzakawanda and atizoti anodzoka rini, achazobuda rini, ndo mamirira akaita nyaya yaMandizvidza. Saka ndangoti ndingopfura panapa ndichikuzivisai. Kulian TV, team BAT, asi vanhu vachishamsika.
Kulian TV aichatika saka subscriber wozolaika nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.